Umsoroi. Ndikurinzwisa kuti kune dare rinoda kuitwa ndinoita dare ratati guru handiti. Asi dare reiri renyu iri ndambotanga ndakunamatirai. Tidaidze Jesu auye padare atibatsire kuti midzimu kana achinge uzotekaidza dare uya mutsvene atibatsire. Ndandigona yakasva matare emapostori oita seofanana ngei kuti ndabuda nerimwe dare reapostori yazve kuti anoyanana nekunourayana runouraya kunyange akazi mukati memusha. Mukoma ari ega anomira achionoti zvazvenzerwa ndimukoma ngebhachi iwe ukada kufa iwe handizoba handu akapotsa ukafa tina kuremerwa kutakura iwe ndakanzenzerwa ndimukoma mukoma ndiye iwe utori mukoma muroi iwe takambonongedza kuti muroi ere tutoshamisika kuona uri pamwe chete so kudai so asi dareka wabratara kuti mukoma wangu ndiye muroi. Kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko pamatare ese echivanhu andapinda iri randishoka. I've been shocked promax. Ndanga ndisingazive kuti ana gogo nana sekuru vanobata matare vanotodanawo kuna Jesu. Ndaingofunga kuti Chikristu chinoenda chakadai, chivanhu chichienda chakadai. Ndaifunga kuti hazvisangani. Ndikutoshamisika gogo vachiti tidaidze Jesu auye padare atibatsire kuti midzimu kana achinge uzotekaidza dare uya mutsvene atibatsire. Handisanambozvinzwa izvo. Handisanambozvinzwa. Uye mapostori ekwamarange anopindawo mumatare. I didn't know that. Asi kuitika kwazvo kunongotiratidza kuti chitendero chinogona kusiyana asi musika vanhu mumwe chete. That's why muchiona gogo vachitanga vadana mweya mutsvene naJesu Kristu vasati vabata dare ravo rechivanhu. Well. Tell me what you think about this, ladies and gentlemen, in the comment section. And I would want to let you know also that if you want to download our videos per WhatsApp, maybe you share data per Facebook or out of reach of network, we have got a WhatsApp channel which I will pin the link in the comment section per Facebook. Click, move my follower. And with that, let's continue to be shocked. Umsoroi. Ndikurinzwisa kuti kune dare rinoda kuitwa ndinoita dare ratati guru handiti. Asi dare reiri renyu iri ndambotanga ndakunamatirai. Tidaidze Jesu auye padare atibatsire kuti midzimu kana achinge uzotekaidza dare uya mutsvene atibatsire. Kuti ndikuona mapanga nematemu kurodzerana kurisana mukati memusha uyu. Ndizvo? Isai mwenyu panzvimbo munomwane hasha dzake dzirapa. Ndozvinzwa kuti dambudziko asi kana mauya akadzika mai mubatsirike. Ende mukangoita kunge makonana kana kuda kurwa ndobva ndavhara danho vanda kudzingai mudare rangu ndobatsira ndakubatsirika. Tarisida kusvika ipapo chiremba. Saka ndakuudzai. Asi nhau yedu yanga kuti tikumbire kuti muzouye vanhu varingana. Makatokwana. Kana pana asipo ndokuudza kuti pana asipo andikuda. Wanoona wega. Pane family abva kubuda ndikati ndeye motora wakadzi vandiri kuda ndikona ndoone zvinhu. Kana pana akachata kana musina hakuna. Imakadai makatomirira dzinza rese. Kuti mepo zvainoita. Bunza itikati misha yenyu yakakwana here mukati 4. Asi vasipo acho pane umwe here akamirira umwe musha. Pane umwe here musha usiku. Sorry, ndinofunga zviri kubvunza munin'ina. Uye kuti isusu kuuya kutaita tauya nekunzi uyai kwaMambo Mutasa. Asi tine madheti edu tatoda kuti tisangane yemusi wa4. Tagadzirisa mari dzekuti tikatobatsirwa nachiremba tibatsirwa tine mubhadharo wake. Saka izvozvi musi wa4 ndiwo wanga uda kutobva vanhu vese kuti musha wese ukwana. Tese takadai tiri musha umwe asi hatina kukwana apa. Vai wanaduri madaidzwa panapa nditika kwaMambo Mutasa. Isusu toda kubatsira mhuri yekwaduri. Handizvoba? Imimi henyu kana musina kurongeka apa, musina kukwana apa, isusu hatisi tine dambudziko apa. Munogona kusimuka moenda mozoya maringana. Hatina dambudziko. Zvakatonaka izvozvo. Isusu hatisi tine dambudziko, mautotongesa isusu.
imi mau yako batsirwa zvakatonaka izvozvo Shumba ndofunga izvozvo zvakatonaka chaizvo. zuva ra4 zuva ra4 sekuti zuva ra4 Shumba zuva ra4 handisuzi ndiyo yemukuru purutana ivhurai nzeve bvisai mafunzo ari siyai kunongedzana handisi kuda kunzwa nyaya dzenyu imimi zvekuengana kwenyu kumba kwenyu uko masiya zviriyo chiitai zvepano iwana mambo ende mukabva pano musina kurespekta mambo ka wakomana handifungi kuti ngaoizvani kudzai mambo chisiyai chiremba ite basa rake chinyarara imi mozofona mambo tagara tinopa hamusati mataurirwa kunzi mutaurirwa zvinezvi nyararai kuti mii kana musikuda mongosumuka tirikuona sekuti kutaurawoka chikumbiro kukumbirawo mudareka handifungi kuti ingawo mhosva tinonyararidzwa asi wani baba uri kutapinda wada uchinwa handiti aya ari kuti hatisati tarigara umwe ari kuda ndozvama ndo manzura ndiri kuita kuti aya baba ari kuda ndoabvisa mari ana ari kuti haapo asi pacho ndiye mudumbu menyu wana baba chaiwo anowawo futi wana baba wake baba saka izvo zvakaitika ka tagara dare takagara last week yakauya vanhu wese ndofunga zvine umbowo saka tagara dare rakadaro takati toda kuti titiendei pamberi tikatobvunza kuti baba imwe munosenzera kuJuback zuva munenge muri free rekuti musha ungane tiite chinhu chimwe ndeupi ndiye akataura date ra4 isusu kutodaidzwa kunokoka emergency tutoshayiwa kuti kunokutadaidzirwei isusu tiri kumirira date rekwamutasa imi nhau yenyu handi yange yagara muchida kuchenurwa here ava vachinoti ra4 raita kure ndoda kukasikira vha kudaidza watifuta zvorongwa semusha touya semusha kunokwana kana mukaona mavhidhiyo takanga tiri musha wekwaduri nezvatirisoka hazvibokodzeriba iyeyu ndiye wakashora chiremba wakanga ari kutirapa muna chiremba wenyu wamuri vakatirapa rega ndikurondea rega ndimbofemba fembo chibhonyara ndimbotanga ndafemba ndakuda kukunzverai manje chimira ndichikunzwirei nyaya yamuri kuda nokuti kana muri munhu izokuti kana ariye wamakanzi waidiwa padare kuti dzimwe dzemwadi wamuri kupuma handiti wabudikirai moti auya moti hatizi kukwana iye wauya handiti wambuda kuti achenurwa kwakasazouya akati handichadiwa imi mamurambira nhasi auya iye achati kuti handichadi pamusoro ndofunga hatisuzwisisana pekuti pamusoro ndimbokubatsirei imi nyaya yenyu sisiyai zvironde makomenzi enyu amuri kuita chimire horaiti ndichichenura uyu imimi kana muchizopinda rimwe dare ndichishenura makamborwadziwa makafirwa imi nyaya yakatanga 2016 baba yaisiyenyamusibai ndambokubatsirai kana makafirwa imimi ka handiri chiremba aripo ngachikurondei kuti chakauraya chinyi tiritaura vakadzi avo kuti he asi utoriwo kwaduri iwo haona kana marwadzo avanawo baba tiseni iwe saka nambokubudisai pekutanga mari hapana yedu baba imbure kwani kwaduri waira chisoko genda kubatsire mweya utsvina une mazano sinogona mhepo inogona kupfeka iwo wacho kuda kusunungurwa genda kusunungure kana muchizodzoka rimwe dare mozouya makawanda kwamuri kuda kwacho asi dai kuri kusiiwa acho ari kuziye ndiye muzvina ahapo taiti mumirirei uye mutore bute
Left hand. Karibu simfembe. Uyaya na baba wacho arifu. Kuru wacho arifu. Mungu mwakamira imba yako. Left hand ndio. Yotore kuzira makumba ako kuda. Yotore kuzira makumba ako kafu makumba. Kuzira pesa makumba. Mwedzi nguwa mamudombotsvaga nhamba dzangu tange manditenga ndizvo. Takumbira rakajika takumbira katambuka muri kwaduri vari kudai nekunochema zvinhu zvisina kudai kumbira zvakanaka takumbira kusununguruka mudari takumbira rakajika takumbira manake Nindiri munhu mukuru ndakatumwa nevanhu vakuru izvi zvazvevanhu vakuru zvavakuda madhonza makuru dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu vandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso. Ndarikanda fembo pasi ndarironda dare ndariswa rigandidaidze musharukwa so dare renyu ruda sikuru nandi andinofamba ndimbuya sokuru asi ndikukakaidza kuti vauye vatikaidze dare renyu nandi vana soko sudungukai ini munonditsamwira ndinini kuda kubatsirai ini ndiri munhu mukuru ndakatumwa nevanhu vakuru izvi zvazvevanhu vakuru zvavakuda madhonza makuru dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso muzukuru ndipe mucheka weretso dare rangu rinoda mucheka weretso muzukuru ndipe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare renyu rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa
muchekaweredzo eise eiyazve azwai yakazvena ndiwapwere monditsemwere ndina mugumusai amuda badzuru mose muri mapenzi dzoro renyu harina chiro ngei munofanira kubatana kuti zviro zvimire zvakanaka nokuti dara ndiri kundotekaidzera rakambotekaidzwa nachiremba rikagumirwe munzira yakazvo ndokuti tipe imwe nhano tinzverwe saka mukuirambirei nhano muri kuirambirei nhano nandiwombwere kuti matare anopindwa kana matatu nandi kuti ukapinda chiremba wokutanga ukasagutsikana naye unoenda kuna chiremba wopiri ukasagutsikana unoenda aurambiri pana chiremba umwe cheto nandiwapwere mukarambira modzoka seita mwe makapisa serivheri nendarama kutenga chiremba ndiyoyo nhau yandiri kuona kuti yakazvena ndi muri mapositori muri wemarangiro ndorakabva nevakuru venyu yakazve moritsvaga moritendera kuti yakazve komwere dzapera ngei kuimiwana munoendesa kuzvipatara saka wanda dzakufa ngei chitenderano chedu ndizvo zvokuti mupostori wese hakunamba kusina guwa kuti mwana achidhina munoforoma chimwe sori zvenyu asikori yepa noti hana dzenyu dziende panzvimbo nhande kuti nditekaidze ndinzwisise dare ndasvika musharukwa ndasvika munhu wakare ndasvika muyere wakwanyasanu ndiri mhofu yemukono iye akasve handitanyangirwi nanhukadzi mwana wanyashanu ndasvika mudare ndariona dare ndaona matemo kudai nekunorodzwa ndokunoona pamusoro pedare rakadai nekunotekaidzwa nechiremba ainzi mukodzanjira ndiani rikanongedzwa rikatendekwa pamusharukwa tambanisa zvanza ndiye ari mhiri kwemakungwa aiwa dairai chokwadi enda kubvunza chiremba mukati kwete tambanzai zvanza zvenyu mose vakuru vari mudare tambanzai zvanza iri nhau yanetsa pamusoro pemhepo iri kuuraya nekunodeura kuti mhepo iri kunodai nekunopengesa kunyange wapwere iyazve runetsa rotambudza mukati memusha wenyu mune gona reuroi harina mubosi harina munhu mumwe chete hakuna munhu akaromba asingazivi zviro zvake pazvinogara asi une mhepo ndiye asingazivi mhepo kuti iri kubvepi andime wapwerepo dare rako rinoda mucheka weretso imba iwo indamboimba indakuuzai inawo yokuti muri ana baba munotonga akadzi akawanda saka majaira kuimbirwa neanhukadzi mavhesi acho ndio tinge tisingatsi kuziva ba machapta acho pakuimba ndiri kuona musha wenyu wapera haisi wekuti imba yani ana ari kupera ana ari kufa hauzi kufirwa ndakafirwa chii wana kana madzimai ndinawo wakafa tamadza zvanza zvako ndoritarisa ndoriningisa ndoricherechedza nokuti ndiwo wapinda akamudare naye ndimbweriwo ukati naye mukuru wangu ndoda kuchenurwa kuti munenziwa kuti chichi chikunetsa nekunotambudza ndoona wakanopfekedzwa rima ndoona wakapfekedzwa mhepo ndoona usa hwako uri kutyisa ndoona uso hwako uri wembada ndoona mazino odai ndoona moto obuda mukana kuti yakazve kunyange wamwana emvura anogoda kutoti mvura yashata nditarise ndione kuti kugona rehuro iro
ndaritsvaga ndarishaya asi riri pauri rinenge rakabva kusaziva. dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso. Iyakazve ndaona nhumbi nhema yaita seyanokochekerwa pauri kudai. Uri kuzwa mukwerewo? Ndokuona uso hwanopfekedzwa unoita seuso hwembada. Ndokuona moto unodai sekunobaka. Ndoona vapwere vaita sevorwa kundodai kunorwisa kuti aiwazve muri kunyepa. Uye akati ndiro. Ndiweka uri mberi kwamakungwa nandimupwere. Ndaoneswa gona ri pamberi peuso hwako ndora ndoda kutsvaka nderei. Tambanudza zvanza. Tambanza chanza chako mupwerewo. Dai zvenyu mandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso mzukuru mupe mucheka weretso. Aiwa ridzikise zvako mupwere ndariona. Ndaningisa ndandiwana sukuwe kuti ndimauya nemukuru wenyu womudariwo. Ndaona wakaita sewakanoturirwa rima rigere paropa rake. Ndaona mhepo yo wakaita sewakanonwira pazamu. Asi haana kwaakaenda akanotsvara kana kunotsvaga muti unouraya. Kuti ndidai nekunopinda mukati medumba kunotsvaga kana uroi ndogona kutadza kubata. Muri kunzwa mupwere? Nandivapwere? Iyakazve. Nandimuri kuti nditsenure mupwere? Ndiora ndiri kuchenura. Kuti uyu haana gona raakanotsvaga kun'anga kutsvaga kurarama. Wakaberekerwa muchinamato ndokukurira muchinamato. Muri kundizwisisa? Iyakazve. Kubvira kuna bambo ake anaindofa. Muri kuzwa ari papwerewo? Asi ndiri kuona pane mhepo yagara iri pari yaita kuti atende kwe akamwira pazamu. Mai ekubereka mupwere waaripi? Nokuti ndandonetsa chanditambudza nawe kuti muri washawe hakuna siri mushawe apa. Asi kuti muchinamata mune muchiti mhanza nandivapwere. Uyu mushawe. Mese muri washawe nandivapwerewo. Kuvhurirwa mhanza dzekunoshanda muchiona kurarama nandivapwere. Asi uyu haana kwaakanotsvaga mushonga wokuraya. Asi ane mhepo yaakanopfekedzwa nandivapwerewo. Mhepo yakanopfekedzwa iyo yoita sekuti anotendekwa nekuti pavanoenda vanoona uso hwake. Uri kunzwa nandimupwere? Ndoda kuti ubviswe uso hwakapfekedzwa. Uchenurwe. Mhepo ibviswe pauri. Uri kunzwa mupwere? Iyakazve. Nandiwe mupwere kuti mhepo yako inofanana nemhepo yakafanana nesatanism. Kuti kunyangwe ndikadai ukaguma unopera simba. Hauna gona rooro hauna kwawakatsvaka. Hauzive musi wen'anga iwe. Aiwa kana ndachepa muenda kune rimwe nokuti ndora ndapiwa. Handiri kukufadzai ndinema. Ndaona gona rakanoita sekunomira pamberi peuso hwake wakaita sewakanonwira mhepo kubvira pazamu ramai. Mai vakabva vakaberekana nemhepo yekumusha kwavo nhandi. Mhepo yainga isingasiyi nhumbi asi handirorega mukati memushanyu mune vatorwa vari kutsenga. Vakaroorwa rumwe musha vanazvo vasiri paro. Zvidhoma. Uyu haana gona kana kudeketa kuti ningi ngaafe. Sichambwa munyamarono asi ndoraita kuti anotendekwa. Kana ndiri kunyepa ndokusunungurai. Ndati ndikudai mese nevatorwa mutorwa ndiri kuda ndigona. Iyakazve. Matare mapostori oita seofanana ngei. Kuti ndabuda nerimwe dare apostori yazve. Kuti anoyanana nekunourayana. Runouraya kunyangwe akazi mukati memusha. Mune majangano. Ekuti kana yazve. Wakasunga vhoiri rake opinda pagedhi abatwe. Amwe acho acherechedze akaenda kumisangano kupasika hasi kupinda mutemberi. Mungaseronetsana zvenyu ndikuda nevatorwa vakadzi venyu. Ndikuda nana mai venyu pano. Topedzerana neyakazve. Ndonongedzawo nezvidhoma. Uyu une gona riri pari raakanoberekeswa mhepo yo.
yakatopedzawo mhuri yake. Zvinotomunetsa kuti chii? Hapana asina guwa pamusha pake. Mpwerewo ubviswe mhepoyo. Ndiro nomusunungura warinzwa randareva, hauna kun'anga kwawakaendawo mpwere, asi une mhepo yawakamwira. Ndinotenda ndinokupinza mubako, ndokatanura, ndoroera mapikati, ndozoroza. Ndatenda. Kana kune anondibvunza ngandibvunze. Handizivi renyu dare mafambiro nderei. Chibvunza henyu. Hamuchadi. Hamuzi kugutsikana. Kuti maida kuzi une dende une chikwambo. Haana guna. Endai pane retatu. Kana kumapotso darobvunza dare rekutanga repiri retatu nandi. Kuti mweya unobvunzwa kangani? Kana magutsikana rangu modzoka. Ndatenda. Kana musina chekutaura rega ndiende zvangu. Nechekutaura here? Pane chekutaura here? Hatina chekutaura ba. Mese muri wapwere. Imese muri wapwere. Mese makadaenda kanoningisa neyo mese muri wapwere. Kana pana aripo yakasvi ndinomutendekana ndiwapwere. Ndatendeka umpwerewo kuti une mhepo yari. Nandiwo mpwere. Mweyawo ndiwandoda kubudisa ndobva ndapisa nandiwapwere. Hana kwakanotsvaka urwe ndatenda zvangu. Ugo, zaita. Ndine dambudziko rekuti kana wana wese wari kunzi wakafa, wakomana wakafirwa newana 15 kudzinza rekweni, asi wanga kuti inini ndiye ndakauraya. Saduri. Machedurwa here nambuya. Saduri. Yava kuti ichi. Saduri. Ndikuti munhu anga akagara apa watoenda. Right. Basa renyu remakuda kuchiita izvi. Makuda kuchitaurira amai awo kuti manzi kudini nachiremba anga akagara apa. Chiwataurira. Ndinochema rubatsiro rwakuti mundibatsire kuti tanga yekutaura zvemataurirwa kuti manzi kudini uyu munhu yanga akagara patoenda pasina baba wakubatsira waenda muchinditsanangura inini pesa kuti ndinzoti chii banzi chii ndiri kukumbira kuti ndibatsirwe kubvisa. Alright, hapana here mwana anogona kubatsira mukataura baba pamusoro. Wazi mimi mune mhepo yamakaiswa. Ataurira chiremba kuti adzava nemhepo yawakaiswa yawaka Langton yawakaisirwa pazamu wachingoberekwa. Anyara nitaure. Aiwa. Mira. Munozotaura. Alright, it's okay. Regerai ataure. It's okay. Right, mukoma chiremba kwazi mukoma tindozi Jairus Duri. Mukoma wazwa nemhepo yawakaiyamwira pamukaka kubva kuna mai. Saka ndiyazi ndiyoti kana pamunofamba mubatwa vanhu vese vakutendekei jambwa minyama iri pamuri. Saka kwazi muda kubatsirwa, muda kugezwa. Ndo zvataura kwazi kuita kubaka udini nachiremba. Nekuya newatorwa wenyu papi? Newatorwa kwazi dare iro riri ngariuye watorwa. Iwe wari mumusha imomumu maita uroyi uri neurombwa urimo neuroyi. Ndo zvataura chiremba. Dambudziko renyu mimi ndereri mumusha kufirwa ndo rabatwa nachiremba. Nekunongedza. Alright. Nengozi yamusi kutaura nauye ngozi yatakamisirwa chechi. Aiwa, izvo zvina kubatwa zvetiri zvabatirwa kutaura zvabatwa papa. Imama akamisirwa nauye ngozi. Uchechi urombwa nengozi. Azvizi kugadziriswa.
kuti zvigadzike tiri kuchechi hazviiti. Andoti pamakatanga ndokuti wakutanga hakuna akambokugadzira. Hakuna. Mhepo yacho mabvunzo kuti mhepo yacho yanzi yakaisirwa kubvira pasamu ramai. Vanga vari kuchenura ava. Tutenda. Ndizvozvo kuchechi maprofita akangofanana neni handiti. Inini ndine maonero andadini andaita. Saka mhepo yemusha yacho dzinogadziswa sei? Kurapwa right. Mubatsirwa sei? Aiwa izvi ndanzwa kuti ayanzi mhepo iri pahara handiti. Ko zvimusha zvazvinogadziswa sei? Tinenge takutokumbira kwamuri chiremba. Maifana kubvunza chiremba mamutibvunze maifana wokurwa kuti dare renyu harina kupera. Uyai nevakadzi dare renyu kuti rasirwa rasara riri hanged harina kupera. Saka ndiuyi musha menyu nditonge chimbotange mafuti nevakadzi venyu masechurwa mabatwa pese paonekwa kuti dare renyu rapera rakwana. Kurwa dare harisati rakwana. Dare redu harina saka mambozwa pekutanga paya tekuti kune vakatoshata variko kumba vanogona kunge variko kumba semusha mukuru. Saka ndiri kureva kuti hamuzi kukwana ba hamuna kukwana. Uyai mese mbuya handiti vatsanangura kuti ndachenura uchiita uya kumatare. Asi varoorwa vari mukati memusha vouya nevaya vamasiya vaivo tichidini vochiuya. Asi uyu makuziva hamuchaendi muchirwa. Kutoda kutorwa. Saka kuti chiripo uda kuudza vamwe kuti kunesana kuchiripo. Hamunetsani chiendai munotaura kuti handei tinopedzerwa dare. Vatitiza kakuya. Handiti chiremba musoro. Handiti matiyananisa kuti mobatana pamwe chete anoduri. Mobatana pamwe chete handiti. Iyo itabvumira tobata pamwe chete. Mangwana acho ngona wasisipo futi. Imi musasa zvitize ba. Elena ndichai. Mwambotiza hamwe sei? Nditone mapepa pano emota yandakamisa for a month. Yangefana ukrosa. Ndakamirira dare iro nduye kudare iro. Maifana kudzamwe kuti hambai. Kubvira kumusha. Ipo panapa kana takafonerwa kuti dare renyu raamande. Makatoudzwa kunzi dare ramande. Maida kubatanawo murodhi. Sitoda una namusa 4. Aiwa asarto ndakatumirwa samanisi na changamiro kuti tuye kuno. Zvazvo tikutaurire ka. Right. Isusu chikuita kuti tisasununguke padare racho ka. Muruti inongedzani kuti tikokuchaya. Wakaona zvakaitika padare paya pa. Uyu vanhu vangani vakabatwa ngoda kuchaya. Uyu mukoma. Imi makanongedzwa nani? Angasi mukoma ari ega anomira achionoti zvazvenzerwa ndi mukoma ngebhachi iwewe. Iwe ukada kufa iyo handizoba. Handi wakapotsa wakafa tina kuremerwa kutakura iwewe. Ndakanzenzerwa ndi mukoma mukoma ndiye muroyi. Iwe uturi mukoma muroyi iwe. Takambonongedza kuti muroyi ere. Tutoshamiswa kuona uri pamwe chete so kudaiso. Asi dareka wabratara kuti mukoma ndiye muroyi. Ndinjenjera insoni. Mukoma kuharare muroyi. Hai baba takambotukana. Tambonyombana. Asi naso uno Jairos ndiye akatonyomba. Hakuseperana na mukoma isu tamare. Kuna mtumwa Noa. Kuna mtumwa Nimirodi. Kusika iyeyu. Aguma. Udione mabhuku ekuchechi ndirabva uma. Ane madhoketi amukoma wake uyu. Anoti mukoma wangu muroyi. Akabatwa. Akatunyeperesa. Mukoma andina nasi vabatwa kunzwa nemhepo iri pavari. Saka auya achizoni ngatibatane. Uya ari kuti ngatibatane. Asu takabatana kudhara. Chikwereti chatinotaura chachiremba. Chikwereti chachiremba chatinotaura chetinacho izvi zvandita. Havana kana contribution. Chikafu chakaiziwapo vanhu vari kuma 100 something. Havana kana contribution iyo kutotanga kudaidza mhuri yake iyi. Wana anga rusvitsira ariko svitiridza vari kuharare uko. Ndio wautanga kudaidza izvi. Uyu anditika ini handi uyu anoumba mkuru wa baba. Ini ndini Gideon. Ndini mkomana mkuru wa baba. Langton. Ndini mkomana mkuru wa baba. Chinonetsa tsotsi uwanda udaiso. Ini ndinowanza dangu chinhu chinonzi chokwadi. Nekunge tiri clear tichionawo mabasa tichiraramisawo mhuri dzedu. Asi matambudziko acho arowandisa. Kunyeperana kuita sei nekundivhara kwauri ndiita kudini ndofunga manyatso zviona pachena kuti gara pasi augoni kutaura ba akutaura ndinogona wakandibereka wakaita zvese izvi ndofunga nyaya inoitika havadi kana kutombondiona havadi
ndozvitoripo ndakungorarama mazvitori izvozvo. Saka toda kuti mubatane iwewo nababa wako muwirirane. Iwe nababa wako unofanira kuwirirana nokuti kune ropafadzo inobva kuna baba inofanira kupa. Saka pane mhepo iri pana baba inoda kubviswa kuti kana iri mhepo iri kuwashandisa kuti vavenge vanawo muchiyanana. Handisi kumborambirana nazvo ba ndinototi zvitonayo. Kune blessing inobva kuna baba wako unozviziva. Baba ndiwo akapa date remusi wa4. Saka vati nhasi vakanganisa munhu mukuru. Pamusoro iyi tanga tiri kuti tafara nedare romatipinza rakanaka. Toti takapinda dare takapinda renhasi ngerechipiri. Toti remusi wa4 riya iri hatiri uraiba nekuti remusi wa4 rinoama wakazenge watodzoka kumabasa. Waruziva kuti musi wa4 kuti tichite mangani matatu. Hatisi kunongedza munhu kutaura kuti nekuti kana apo takatanga ukanzi musanongedze munhu ba. Ngatimboti tese takaipa. Ngatimboti tese takanaka. Musi wa4 munomwe chiremba. Unganidza mari futi panapa. Pedza ubhadhara chiremba wekare. Ndada yakunongokumbira tikumbira inini panapa ndine mapepa emota yangu. Yanga ifana kuyambuka musi wa2 mwedzi uno. Izvozvi mapepa emota yangu yari panapa. Aiwa zvese zviraita asanzi kuzivisa mhuri yenyu kuti hamba. Ndakawataurira kuti mapepa emota yangu zvinoda 400 kuzimura yekubhadhara overstaying imono munyika. Saka $400 hakuna anondipa bandini ndoda kutotsvaga zvendega inini kuti ndobhadhare kubhodha mari yeoverstaying yemota iyi. Wese hawazviziba. Takaedza kutaura kadza kuda kutitiza. Asi mhepo iyoyo musachadzokere naye kubasa. Muende masunungurwa mhepo yanzi mhepo yechikarayo inopedza amwe simba yo iri kutaurwa naana kunzi akandondiguma nebhachi ngodai imhepo iri pamuri. Chiitai kuti ini ndoda kuti mhepo ibviswe. Muwirirane nevana venyu musachamakire mwana kana munin'ina. Zvoshandwa vatoro kana vachiuya asi personally itwai kuti zvamabatwa zvacho zvibviswe. Kuchizomira musi wa4 kure imi muchinge mabviswa zviri pamuri. Anditi zvakajeka totenda. Okay, tatifunga kuti pamusoro Jeremiah Duri. Taikumbira kuti tiri mudare rine ndofunga ndo mabuda kuyanana ndofunga tauya mudare rine tabatsirwa nachiremba kuti tiri kuona munhu wese une hasha muno. Ndofunga zvabuda apa zvabuda. Asi tatagara isusu tine dare remusi wa4 ratira kungana semhuri yese nemadzimai ataurwa nachiremba kuti tiri kuda nemadzimai ari mumhuri waroorwa kuti tikwanise kuona kuti wakaipa ndiani. Saka taikumbirawo kuna mukoma kune nyaya yerutaurika ndofunga ndo yakazoita zvekuti timupe flow yekuti atipe date rakazotipa iro riri ratamirira kuti achazenge aripo here bosi uchazogona kunga atiza aenda kwarutaura kuti da kuenda. Saka toziva kuti muchazenge muripo here mukoma musi wa4 kuti tichenurane nevamwe wayo warutaurwa kuti kune vanhu varoorwa vari mukati memusha imi mochenurwa iwo woziva toziva wakaipa. Inini handina kufaraba nemunhu wamakaenda kotsvaga. Saka auya kotaura zvaakataura ndo zvakandipa hasha yekuti ndiuye kuno kwamambo kuti handina kufadzwa ba nezvakataurwa kuti chiremba unouya konanga wana umba imwe chete kuti iwewe newe vanhu vatatu ndimi makadai. Ndo zvakaita ndiuye kuno kainini. Isusu chakaitawo kuti musha uwirirane date kubvunza rimwe date. Akanangwa acho pamwe acho ari pano. Uri panapo. Uyu. Nomwe turi kumachipanda kutoenda Zambia. Alright, wazukuru. Chiita kuti mungane mutaurirane zvinoda kutaurirana handiti. Inini alright kana muchizoita nyimatara ini zvazoti munomwe chiremba ini ndipei baba wangu abvise mhepo. Imi mereka ini ndochisunuka kuti mutipei baba wangu abvise mhepo. Bibise zviri pana baba. Wabvise mhepo but wobva wamirira date ra4 wobva achenurwa pamberi. Pana mbuya panapa kapa. Hapana date ra4. Hatutaura kwari suka awo. Ndozvandi kuti iro radare ramwe chiremba mune makutaurirana. Wanga wabatwa hana yanga yaro wanga wabatwa. Pedza. Inini asati asvika vanhu pandakatanga uchataura ndotanga kuzwa dzungu vandapera simba. Saka nanhasi ndikuzwa zvinhu zviri kufamba. Saka ndikumbira ubatsiro. Ura ndokubatsira pamusoro
chiremba angasvika. Inini ndakabuda kuti tiri kuenda kutsvaka chiremba. Tasiya musha wakaungana pamusha. Wandafoona foni kuno kwaChangamire. Changamire chaita dambudziko. Isusu tiri wanyowani. Ndima chuyo tatopedza pamachi pamuchira wandaposi. Wapostori wo. Enda mugase zvekumusha kwenyu. Changamire tizivi kwekuenda ba. Kazi right. Tatibofunga kuti mutipo unotibatsira. Saka vanhu vakabva kumba kwarumboda ati ada chakwanisa kuona mukosa. Baba mbozi wekunyazura, vambozi pane vari mamutare uyo Magumbo. Saka tasvika tavati wekunyazura kabhazi uri kucheche. Iye hatitombomuzivi. Anga kumusangano kudora. Ndino kunyazura wacho. Pakapona muchati muri kudora. Pakapona muchati muri kudora kumusangano. Andika tatiri pawasomba nemota. Mamatati munopedzana 8. Saka time kuzoda kusvika makani muchasvika kumba, vatana time yakudini. Inenge yapera pamwana kusvika kuma 10 12. Ndio vazikazi right imwana duri kuti muzokere musina chinhu bafuti. Ndakambokupai chiremba ndakupai pekutanga. Chiremba yengaiti apedze basi tonoti apedza here kusvika apostora here. Ndio patava tachina na Magumbo. Saka ndio yakabazi iwe wakaenda kutora chiremba wako unoda. Chiremba wakati mune zviro. Ndiye wakauya kobata inini neuyu nemukomana Ruzambi. Hanzi kufa kwaita wana ndimi mauraya vana. Muchinzi mukura yange nei. Well, ana kuti tsanangudzira akatoti ndinokuya chiremba. Ndo uyandura kuya kobvisa zvinhu paumba pangu inini. Kumakaduta avisa. Ndakamuti wakadzoka kadoro rabikwa. Ndokuchiuya kuti chiuya wotibvisire zvinhu zviya zvikanzi atamisa aende Harare. Apazvisipo. Saka chendesai avo wanawo nekuti wanawo nhoroondo ndanzwaka yanzi yakabva kunani kuna chief hawana kuya nani hatina uya nachiremba. Saka muchendesai mwana wapanya chiremba chiremba wekutanga uya aiwa ari kutsanangura iyeyo uyo koko kwaMutare uyo handizivi kuti wakamuonere piba nekuti akati tinoda kunyazira shumba yengozi akapiwa namambo mwana Muzware baba warikutaurirwa chiremba wakauya awangu asingamuziva. Kunyange akatara chokwadi kunyange akanyepa asi awangu asingamuziva. Wakabva kuno. Same applies newauya. Zvakanaka. Kana wakandondodziwa mepa. Zvakataura kuti unanga umba 1 1 3 ndo pakabva pandirwadza ipapo kuti saka wasiwa saka ini wacho ndatekedza rako wajekerwa ndisusu. Iwe akakutadzira kwa ini wacho wajekerwa. Inini handisina problem napo nekuti inini chakachandirwadza bundu rangu rabva remanditsanangudzira kuti wakamwira pazamu. Ndandichitoshupika kuti munyame uri munyame iko yekuti kana kucheche wakambondibata kwazopiwa mazemeni ai zvikati murume hana chana choba but wedzinza rekwako ndiri kuona uri kukuengera ushanda kwawakaita zvinhu zvako. Iwe madhoketa akabudiswa ngemuning'ino wako uyu ekucheche kubatwa adokona ndozvekunyepa kanzi muning'ino wacho ari kuramba kuti handizvizivi. Wana ungari nawo madhoketi. Mbuya uyu ari kuramba ndi madhoketi here. Ezvaanotaura zvekuti wakabata imba yevanhu vatatu uri kutonyepa uyu haana kubatwa. Zvakanaka shumba saka toti tafamba vanhu vairi takuda wechitatu ndete mari yangu kusimba kwa mwe hazvimboshisi mari haimboshisiba chiremba kana vanhu vari kufa mari inotsvagwa munhu afa asi chirege kuraramira mumatare raramirai mukundiso ichokwadi chararamira mumatare kuti mane pamne muchida pasiripo Simba baba kana muda kuya munoya kuno. Next. Kanjanda family. Kanjanda family. Asa wapo to jamba